Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHarare 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell zvinobatsira kuti iwewe unge uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Sekuziva kwenyu maupdates tinoita kamabatanidza tenchitoti 1 manews updates akati wandei pasame video zvinobatsira kuti iwewe unge uchikasimidza kuwana maupdates achona izvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvisinei, nhasi ndaenda kubatira 2 maupdates pasame video. Ndichataura nyaya yavaChivhayo. Nyaya yavaChivhayo regai tibve tangopinda mairi. Chivhayo asurpriser Peter Ndlovu nemota nyowani. So mastreets esocial media vanobva vati zvakanaka kaizvo zvaitwa naSewick neChivhayo. Chingoti congratulation kune legend redu Peter Ndlovu. Makorokoto Mwari ndimwari akanaka. Vanhu vanga vasina tarisiro izvo, vanhu vanga vasingazvifungiri kuti ndo zvichaitwa naSewick neChivhayo. Comment section ndenyu, ndati komentei tichitaura zvatinofunga comment section. Sewick last week week 1 vakatingira musician anosvika 10 mota. This week vabva vatanga nekutengera Peter Ndlovu mota. Zvinofadza. Tinokumbura kuti zvanofunga comment section pamusoro penyaya varangarira legend redu raitamba nhabvu. Next update ndakupinda munyaya yeZimra. Zimra zvezvo ndiyo iri kupisa panyaya dzekubata mota. Kutaura kwatiri kuita munomu izvezvi munyika yedu yeZimbabwe, mota mabhazi ayo ari kubva kuSouth Africa achipinda muZimbabwe atakura zvizvarwa zviri muZimbabwe vachidzoka kunyika kwavo kuZimbabwe sezvo rave gore dzvaka Christmas 2025 vanhu vari kumhanyidzana kuti vange vari munyika yeZimbabwe. Zvisinei, iyo Zimra iri kubata mabhazi aya sofa yabata mabhazi anosvika 60 ne20 trucks nemakombi akati one day. Pazviri kubatwa luggage havasi kupa munhu kuti iwo luggage yako tabata bhazi iriri haisati rakubuda saka takokupa luggage yako. No, vari kutobata zvese neluggage yachona. Saka munhu wese ari kubva kuSouth Africa muZimbabwe ari kubva amirira luggage yake. Vamwe vane ma5 days, vamwe 3 days varipo vakangobatwa vakamirira zvinhu zvavo. Ndokumbira kuti zvanofunga comment section hazvisi kutangika. Zimra iri kupisa zvaizvezvi. Zuva riri kupisa but Zimra iri kupisawo futi. Ndokumbira kuti zvanofunga comment section ndakuisirai video mobva manatsobhilivha maona video. Share this video kuhamba neshamwari vazive zviri kuitika. 2025 unosvika usina grocery rawaishandira gore rese, usvika ratorwa rese rabatwa. Watadza unatsobudirira ipapa. Saka tongonamata kuti Mwari ndavapindire. Ini sahatari handiregereri kuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Zvanda kuita nguva ino ndakukusiyai muchiona video. For the next instruction for what to do, if you can look here, there's over 30 buses that have been impounded. I estimate about 2,000 people, women, children, small babies, in the middle of nowhere. We don't know where we headed to, apparently to some warehouse, a Zimra warehouse. We got no access to buy food, got no running water, no toilets. Some people have come as far as Cape Town and Botswana. People are really struggling. Some people are fainting. Like it's really bad. But if you look at the roads and where we actually are, there's a lot of development. I've seen some earth-moving vehicles. I've seen some well-tarred roads like the one we're currently on now. You can see there's more catching up, because I think the reason why we're at the standstill now is because some buses straggled behind, because there's a bit of a dirt road before we made this turn off. They've got about 5 or 6 armed bakkies following, and they've confiscated all the drivers' passports to make sure they all head to the same place. Some people have obviously tried to ditch some of their stuff. So basically what they want people to do is to declare what they've brought into the country, and if you've paid your duty, if you have, no problem. If you haven't, then you need to pay and you can be on your way. But for me, all I brought in was my clothes on my back, well, a couple of clothes and a cricket bat and a tennis racket for my nephew as a Christmas present. So I've basically been caught in the crossfire of a nightmare, and this is day 3.